Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyi, Salam alaikum, Hola, buena gente, Bonjour, legend, Linja, Dumelang, Murigaboto, Muliwanji, Murigaboto, Makadin, Karibu, Mwakaitawani, Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Nobody. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Ungatore akapasi merufaro rarorwese asindire angu Jesu anogara narini sitita ketakatama nerudo rarukuru rununu rarwakakomba chitito cheupenyu ungatore akopasi undipe angu Jesu anondia ratamweya nayendi nozoimba titita-ketakatama nerudo rorukuru rununu rarwakakomba chitito cheupenyu ungatore akopasi undipe angu Jesu ndione kufara kwake kondifata munzira sitita-ketakatama nerudo rorukuru rununu rarwakakomba chitito cheupenyu ungatore akopasi undipe angu Jesu ndinosimbira mchinjiko dakara imuone titita-ketakatama nerudo rorukuru rununu rarwakakomba chitito cheupenyu titita-ketakatama nerudo rorukuru rununu rarwakakomba chitito cheupenyu rununu rarwakakomba chitito cheupenyu rununu rarwakakomba
chidzidzo cheupenyu rununura rwakakomba chidzidzo cheupenyu. Tinokuchingamidzai zvakare vana Mwari mukati mezvirongwa zvino zvokudzidza shoko raMwari. Musoro shoko unoti minamato nezvipo. Minamato nezvipo. Ngativerenge kuna Mabasa aVapostori 10 kubva pavhesi yekutanga tichasvika pavhesi ya 6. Mwari vachitungamirira timbonamata. Ishe patava kuverenga soko renyu tibatsirei kuridudzira. Ini ngandidzikisirwe imusimudzirwe naJesu tanamata. Amen. Zvino kwakanga kune mumwe murume paKesaria wainzi Kornelio, mukuru wezana wehondo yainzi Itaria. Munhu ainamata neaitya Mwari. Iye neveimba yake yose aipa vanhu zvipo zvizhinji nokunyengetera kuna Mwari misi yose. Zvino nenguva inenge yepfumbamwe yezuva akaona kwazvo nezvaakaratidzwa mutumwa waMwari achipinda kwaari achiti kwaari, Kornelio. Iye akamutarisisa akatya akati, chinyiko Ishe? Akati kwaari, minyengetero yako nezvipo zvako zvakwira pamberi paMwari, zvarangarirwa. Zvinotuma varume Jopa kundodana Simoni anotumidzwa Petrosi, anogara nemumwe anonzi Simoni musuki wamatehwe, imba yake iri pagungwa. Mwari awedzere chikombero pakuverenga kweshoko rake. Minamato nezvipo. Muchaona kuti tine mukacheredza muimbuki yedu mune rwiyo rwakanaka runotaura pamusoro peminamato nezvipo. Neminamato nezvipo oita kuda kwake. Muchaona kuti pfungwa iri papa ndeyekuti kwanzi ndiani watingatume. Kabva kwanzi kana usiri Pauro, kana usiri Ngirosi, kana usiri umwe wevatumwa, taura rudo rwaJesu. Patiri togona kuzviita nekuparidza, bati muimba unobva ati tinozviita even neminamato, tinozviita even nezvipo. Pane imwe nguva apo panodikanwa uvepo hwedu sevanhu, bati pane pamwe patisingakwanisi kusvika, panosvikika kana tichinge taisa zvipo zvedu. Nemafambiro ari kuita basa iwo mazuva ano atiri, muchaona kuti basa rekufambiswa kwevhangeri rinogona kumanya kupinda munzvimbo dzatisina kumbopinda. Kwete kuti taendako, but nekuda kwekuti tapa zvipo zvedu kuti basa raMwari rigofamba. Saka tati panapa minamato nezvipo. Kuparidziwa kweshoko rengirozi nato iro rakaonekwa vatumwa vachibhururuka pakati pedenga, iro evhangeri risingaperi, kuti riparidzirwe vanogara panyika, vanhu nendimi nendudzi dzese, kuti kuguma kugosvika. Shoko raMwari rinotaura pachena kuti zvichaitwa nemhando dzakasiyana siyana. Chimwe chinoita kuti basa iri rifambe zvipo zvedu neminamato yedu. Mukurangarira Jesu anotaura pane imwe nzvimbo, anotaura kuti tarisai minda yaibva, tarisai kuti minda yave redi kuti ichekwe. Asi dambudziko harisi kuminda, dambudziko harisi kumvura kuti haina kunaya, dambudziko harisi pambesa kuti hadzina kukora, but dambudziko raitika vakohwi. Vanhu vari kutumwa havasi kunodyara, havasi kunokofora, kusakura kana kuisa fetereza, but vanhu vari kutsvakwa. Jesu achitsanangura, vanhu vari kuinda kunokohwa. Kana pane chinhu chiri nyore kuita, but chinokosha kuita zvimwe zvese kukohwa. Muchaona kuti pakudyara munogona kuita makawanda, ende nguva yekudyara nekukura kwembeu inogona kureba, asi nguva yekukohwa inogona kuita nguva duku, but iri nguva yakakosha. Saka Jesu anotsanangura, kana
tikashayiwa vanhu vanoenda kunocheka, kana tikashayiwa vanhu vanoenda kunokohwa, kurima kwedu takapambadza nguva nesimba, takawesta energy yedu, tikawesta fertilizer dzedu, tikawesta nguva nemadhonza edu akashanda basa, akashandira zvisipo. In other words, aripo madhonza akafamba mukati mendimai, vana Jeremiah vakadyara, vana Isaiah vakadyara, vana Pauro vakadyara, ivo vedu matsimba manyoro tinavo vaparidzi vedu vakadyara mukati memunda waMwari, but isu tiri panguva yekukohwa. Minda yaibva. Kana uchida kuona, uchida kugutsikana kuti minda yaibva, ndisingadi kukunyepera, ona nzara ine vanhu yekuda kuziva shoko raMwari. Tesazviziva isu kuti munhu anoparidza ari pafoni, munhu agotendeuka ari pafoni, munhu agotendeuka nekuchema akatarisa TV, zvaisaitika izvozvo, but zvinotaridza kuibva kweminda. But vanhu vaita vashoma ndeavo vanoenda kunokohwa. Iwe neni ngatizive chinhu ichi. Kana tatadza kunokohwa, kana tatadza kuendesa mpiro yedu, tisatadza kunamata. Here is a story yandoda kuti tore dzidzo kubva mukati mayo. A story of a certain man aizikamwa semukuru wamauto, akanga asiri muJudha, matonzwa kuti akanga ari muTariani. Muri kuona kuti akanga ari muuto, munhu akanga ari mukuru wehondo, general, ndiye akanga achichengeta mauto. Aizikamwa kuti hakuna hondo inowinika kana yasipo. The Bible says mukuru uyu akanga achitungamirira zana, kureva kuti akanga nechikwata chake chakanga achitungamirira, and iye akanga ari munhu akaita sei? The Bible says ainamata. Amen. Akanga achinamata. Varere kunamata pano robata zvinhu zviviri. He was a worshipper of God. Number two, he would also pray. Pane vanhu vanonamata, that is prayers, but vasiri ma-worshippers. Teresa, chinotiita vanamati, ma-worshippers, vashumiri, kunamata, kutsinzina nekusvinura, chinosiyanisa vashumiri nevanamati. Vashumiri vanotsinzina, vosvinura, vopa, but vanamati vanotsinzina, vosvinura, vodla zvavo vega. Mucenturion akanga akasiyana nevanamati. He was a worshipper of God. Oh, how I pray that we get worshippers, not prayer warriors. Tizere nema warriors emunamati, but who are not worshippers. The Bible does not say ichkai mng'ari and pray. The Bible does not say ichkai mng'ari mumurumbidzei mugoita munamato, kwete, but inoti ichkai mng'ari mumurumbidzei mumunamate. You have to worship. Varare worship rakazara. It's not just one event yekutsinzina nekunamata. Taneta nevanamati vasiri ma-worshippers. I want to pray at this channel that Mwari vativhise mukungove vanhu vakatsinzina, but vanhu vasinga worshipi. We need to grow. Tofanira kukura kubva mukungotsinzina. Vazhinji vanongotsinzina havasviki mukati meumambo, because kutsinzina kusina action hakushandi. Number two, the Bible says naakanga achitya Mwari. Mukatsvaka varere kuti kutya Mwari harisi dukuba. It shows that he would worship God wholeheartedly. That's why the Bible says ityai Mwari mumurumbidzei. Reverence, airemekedza Mwari. Tikutaura munhu akanga asiri murejesta rekuchechi, akanga asingazikamwi nachurch clerk, anga asingazikamwi nadistrict pastor, anga asingazikamwi kuconference, but akanga achizikamwa napastor mukuru Jehovah Jesus himself. Pane vanhu vakawanda vanozviti ma-GRIS, good and regular standing, but vasingazikamwi kurejesta rekudenga. Vanozikamwa nachurch clerk wepachechi pavo, but kudenga havako, because they are just prayer warriors. They are not worshippers. We pray this morning
this afternoon kuna umwe munhu kuti unamatire, kuti umove from just being a prayer warrior to a worshiper of God. Munhu anoshumira Mwari naanotya Mwari. The Bible says, iye munhu uyu, you see now, akanga achinamata, akanga achitya Mwari, kwete iye yega, but iye neveimba yake yose. Amen. You see the difference now? He worshipped God, not iye yega. Iwe kaunototi inindega musha wese, amwe wese vaEdeni, unototaura pachena kuti handini musha wese, amwe wese maEdeni. Yes, utaura point yekuti uri kunamata, but mubvunzo wangu mukuru ndewekuti unonamata here kana kuti unoshumira. Vamwe vedu tiri vanamati, but hatisi maworshipers. Uno uyu akanga achishumira Mwari, achinamata, kwete yega, but neveimba yake yose. I like the concept panapa yekuti aichika Mwari iye neimba yake yese. Tofa kunamatira mweyawo kuti we kana uchinda kuchechi uchinamata Mwari, uchishumira Jehovha, kuvana vamai vako vari kupi, kuvana wakabereka vari kupi. As I speak right now, pachano ino, hamwe vana vedu havachazivi mukova wechechi, but ndova mhanya mchechi vachinotogwa kupulpit, vachitenderera kana akuvara aidona paground repachechi. Mavanga ake mazhinji akarohwa neshamwe pachechi, achidzingwa kumatoireti ekuchechi. But today akurohwa nekudzingwa patoireti epabhawa. Mwari ngaadzivise zvakadaro zvisaitike kwauri. Kana zvichiitika zvakaitika, namata pachano ino. Ndoda kuita saKornelio, mukabata zita rekuti Cornelius rinoreva honi. Ndoda kuve senyanga, ndoda kuve mutungamiriri, ndoda kuve a master. I want to be ruler mukati meimba yangu. Honi inomirira somebody who is a ruler, somebody who is a leader, somebody who is a master. Iva a master of your family. Mukushumigwa kwa Mwari wezvokwadi, tungamirira mukushumira Mwari wezvokwadi. Usatsvagwa pakushumira Mwari iwe neimba yako yese. Ndarangarira even Noah akapinda muareka naniko, hana kupinda nemuzukuru, hana kupinda nevana bamukuru, but akapinda na Shemu na Hamu na Jafet nemadzimai avo. Ndikutaura vamwene nevaroora vatatu vakagara vese mungarawa, hapana akanesana neumwe. Why? Noah was a worshipper of God iye nemhuri yake. We need to pray, hama dzangu mwatenzi Jesu Kristu, kuti namate pamwe chete nemhuri dzedu. Toda kutotenda Mwari kuti pachannel dzino idzi vanhu vari kunamata Mwari, vari kutoona chirongwa nemwana wake ari kuUK, ari kuona chirongwa nemwana wake ari overseas. We are worshiping together as a family. We cry before God kuti Mwari vana vangu vari kunze kwenyika vachengetei. Iwo muchitaurawo, because hapana siri kunze kwenyika by the way, iso tiri ku overseas yenyu. Kana muri ku America moti kuno kui, handi kumhiri kwemakungwa. Hapana, handi muyambuka gungwa mchiya kuno, iso yambuka ochiwe iko kutose tongwe kumhiri kwemakungwa. Ngati namate kuti vari mhiri kwemakungwa mwaropafadze. Mwari atichengete semhuri, tive vana vanyamunhu but wakabata pana Jehovha. I like the concept yemurume uyu ainamata nemhuri yake. And then the Bible says aipa vanhu zvipo zvizhinji. This is now practical worshiping God. Apa ndo panoleka vanhu vakawanda. Tinovaziva neminamato mizhinji, tinovaziva neminamato yakareba, tinovaziva nemasutu mazhinji, tinovaziva nemotokari zhinji, tinovaziva nenziyo zhinji dzavanoziva nemusoro, vane masemoni mazhinji, vanouya kuchechi kazhinji, but havapi zvipo zvizhinji. Mukomana uyu asiyana nevamwe varume, haamo murejesta repachechi, but ari murejesta rekudenga, haamo mutreasury book, haana kumborisitwa natreasury panyika, but akarisidwa natreasury kudenga. This is where there is a difference between Cornelius and the people vakateerera chirongwa chino. Vazhinji vacho vanozikamwa
nekuimba, vanozikamwa nekuparidza, but havazikamwi nekupa. Cornelius aizikamwa nekunamata Mwari. Cornelius aizikamwa nekushumira Mwari. Cornelius aizikamwa nekupa zvipo, kwete zvishoma but zvizhinji. And then the Bible says nokunyengetera kuna Mwari misi yese. Napokutaurirai, there's a difference between worshiping and praying. Cornelius aisango worshipa chete, he would also have a systematic way of praying. In other words, every day akanga ari munamato. In other words, akanga achipa zvipo hongu, but akanga achishumira Mwari, asi akanga ari a prayer warrior. Did you see something that is very important here? Neminamato nezvipo tichapinda mukati memazambara. I always say kuti zvipo zvedu neminamato yedu zvinozikamwa naJehovha. Mwari harasi minamato yatinonamata, but Mwari ucharangarira nezvipo zvatinopa kuno vanoshayiwa. Kana tapedza kunamata, kana tashuvira vanhu zvakanaka, zvinokosha kuti tivape zvipo vabudewo mukati menhamo yavainayo. Zvinobatsireiko kunamatira murwere kuti Mwari amusimbise, asi kana achinge asimba oshayiwa chekudya, tinoenda tinonoimba nziyo, tine Bhaibheri, tosiya tamupa hymnbook, tomupa kotari yaasingagoni kuverenga nekuda kwamaziso akaneta nezhara. Shoko raMwari rinotitaridza kunamata kuzere, kunamata takatsinzina, tosvinura, tobatsira unotambudzika. Inzwai shoko raMwari rinoti, iye murume uyu akashanyirwa nedenga, akashanyirwa nekuda kwemhaka yeiko, akashanyirwa kwete kuti anga ari murejista, akashanyirwa kwete kuti anga ari mukuru wehondo, but chakaita kuti denga rimushanyire kunamata nekupa, minamato nezvipo. The Bible says zvino nenguva yepfumbamwe. This is very important. Time yaakashanyirwa ndiyo nguva apo chipiriso chemauro chakanga chichiitwa, ndiyo nguva apo Jesu akarembera pamuchinjikwa, ndiyo nguva apo gwai rakapukunyuka rakanga rakabatwa, rakanga riri remusi riurawe padhei, apo muprista mukuru aida kuuraya hwai ikapukunyuka. Ndiyo nguva apo Jesu akadaidzira akati it is finished. Ndiyo nguva apo nyika yakaita dima, nokuti Jesu muridzi wekupenya akanga afukidzwa nedima rezvakaipa zvedu. Ndiyo nguva apo denga rakazungunutswa, ndiyo nguva apo nyeredzi nezuva zvakadzima, nguva apo Jesu paakafa pamuchinjikwa. This is the time when this angel payakasvika. It shows that this man akanga achinamata, even kanamatiro kaita Daniel. Daniel ainamata rutatu pazuva, ainamata mangwanani, ainamata masikati, onamata panguva yepfumbamwe apo chipiriso chemanheru chakanga chichiurawa. I remember ndiyo nguva apo Eliya pakanga ari pagomo reKameri akati kuvanamati vaBhari, zvakwana, manamata kuseni, manamata masikati, handingakuregi muchinamata panguva yepfumbamwe, iyo nguva yakarembera Jesu pamuchinjikwa. This is the time for worshiping Jesus, ndiye anomiririgwa nemhuka yaendaisa paaritari. So I want to believe that this is a confirmation yekuti murume uyu akanga achipa zvipo, and it's a confirmation yekuti zvipo zvinomiririra chipiriso chikuru chiri tendi Jesu Kristu. Saka ndati neminamato nezvipo tinopinda mukati memazambara, zviri kutiburisira pachena kunamata kuzere kutsinzina wonamata, but wopa zvipo zvinomirira Jesu Kristu akarembera pamuchinjikwa. Jesu akanga asiri tithiba, Jesus was offering. This is a confirmation yekuti minamato yedu inopindurwa patinenge tatsinzina, tosvinura, topa zvipo panguva yakafanira. The Bible says mutumwa akazviratidza kwaari. This is a vision. This is an angel coming down kuzoona munhu waMwari. Inzwai kuti akati kudini? Akati kwaari
Kornelio. Amen. Zvoro takamudaidza nezita rake. Mwari vanotiziva. Mwari anoziva vanamati. Mwari anoziva vashumiri. Mwari anoziva vanopa. Mwari anoziva vasingape. He knows us by our names, our first names. Anozikamwa naJehovha. Iye akamutarisisa. The Bible says akatya akati chinyiko ishe, akati kwaari minyengetero yako, haleluya, nezvipo zvako zvakwira pamberi paMwari, zvarangarirwa. Amen. Inzwai vanhu vaMwari, kombi yeminamato zvipo. Zvipo zvedu ndizvo zvinotakura minamato yedu, kwanzi zvasvika. Inzwai, paunopa munhu anotambudzika ukatsinzina kunamata, munamato wako watakugwa. Kana ukangonamata usingapi, minamato yese inenge iri pano hakuna kwayaenda. It's a very important concept. Why? Because kana chipo chichimirira Jesu pamuchinjikwa, zvinoreva kuti hakuna munamati achagamuchigwa kana tisina kupfuura nepamuchinjikwa. Kana tikangonamata tisingarangariri kufa kwaJesu pamuchinjikwa, minamato yedu haisviki. Tinosvitsa minamato yedu pamberi pechigaro chaMwari kufa kwaJesu pamuchinjikwa. Saka tinosvitsa minamato yedu pamberi paMwari zvipo. It's not about your money, but it is in the representativeness of the money yauri kubvisa. Mari yauri kubvisa inomirira Jesu akafa pamuchinjikwa. Saka Jesu ndiye anotakura, come on church yaMwari, ndiye anotakura minamato yedu oenda nayo pamberi paMwari. Ndiye mutakuri wezvinorema. Saka ndati neminamato nezvipo, kana tisingape, kana tisina hanya nevarombo, kana tisina hanya nekufambiswa kweshoko raMwari nekupa, naizvozvo minamato yedu haipindurwe. Ndirumboti haipindurwe here. Inogopindurwa yambosvika here? Haisvike. Chinopindurwa ndechasvika. In other words, kunamata kwatinoita kwakanaka. Muri kuenda kuprayer band zvakanaka. But mabisa here zvipo. Zvipo zvinomirira Jesu pamuchinjikwa. Saka pasina chipo hapana mhinduro yemunamato. The Bible says, chinda munotsvaga Peter. Peter ari kutsvagirwei mukanoverenga kumberi? Peter haasi kutsvagwa kuzopiwa zvipo, akutsvagwa kuti azobhabhatidza munhu kuti apinde mukati medanga raMwari. This is why chidzidzisa kuti musabhabhatidze munhu asati apa. Vanhu asati vatanga kupa, they must not be baptized. This is the textual evidence. Cornelius akabhabhatidzwa after apa. Saini yekutanga yetaridza kuti munhu akura, hakusugona mavhesi, hakusugona the 10 commandments, hakusugona kuita zvemusoro kana zvipi. Saini inotaridza kuti munhu akura, munhu anoziva kuti Jesu akandifira pamuchinjikwa. Kupa, kana munhu asingape, kana munhu asati atanga kupa, please don't baptize such a person, because muri kuombeka munhu mbishi asati aibva. Do you want a prayer as we pray this morning? Masikatano manerano kuno umwe kuti pastor, ndinongove nesaga remunamato. I want to talk to someone. Izvozvi wazadza gonyeti. I mean masaga nemasaga munamato, container yemunamato, but haisi kuinda cheka kuti minamato yako yakwira here kombi. Kombi yemunamato zvipo. Kana usina basa nekupa, therefore rega zvako kunamata, urungopambadza nguva. Why? Giving inotaridza kuti Jesu ndiye mupi weupenyu husingaperi. Vangana toda kunamatirwa tive vapi vezvipo, kwete zvishoma but zvizhinji. Kana tapa zvipo zvizhinji, takopa Mwari asina kupa zvizhinji but akapa zvese. He gave himself kuti wewe neni tive neupenyu husingaperi. Saka kuchizonzi musaise pfuma yenyu panyika asi isai kudenga. Saka kwanzi minamato yako nezvipo zvasvika, zvarangarirwa. Unoda here kurangarirwa naJehovha? Kana uchida kurangarirwa, namata neni panguva ino uti Mwari ndibatsirei ndisunungure moyo wangu, but ndisunungure nehomu yangu. Ndibatsira vanotambudzika, ndidzikinure vakatsikirikwa, mugondirangarira paumambo hwenyu. Ishe tomutendai. Toda kuita saKornelio the horn. Nyanga asingazikamwe but maimuziva. Anga asina kurisitwa panyika, anga arisitwa kudenga.
varipo vatira kunamatira vane shungu nekunamata vanamati, but they are not worshippers. They are prayer warriors, but they are not worshippers. We are praying in the name of Jesus. Give us more worshippers than the prayer warriors. Vanamati vakawandisa, vashumiri vaita vashoma. Tibatsirei panguva ino muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Amen. God bless you. Inzwa Jesu odaidza, ndiani osewenza, minda yese yatoiva, ndiani achakowa, tenzi anodaidzira, achazokupatuso, ndiani achapindura, ndiri pano nditume, kana usingabiri nyanza, kana kushumaira, shumaira vahedeni vakakutendereza, kana usiringirosi, kana usi Pauro, taura rudo rwa Jesu, uti akatifira, kana usiri murindi, parushingo rweZioni, uchinongedza kudenga, kunova paupenyu, nemina matone zvipo, woita kuda kwake, ungafanane naAron, kubatsira muprofiti, apo mweya iri kufa, tenzi achidaidza, usazotine unyope, handikwanisi basa, ita basa ranokupa, farira basa rake, kasika kumupindura, ndiri pano nditume, hopo mweya iri kufa, tenzi anodanidza, usazotiwe neunyope, handikwanisi basa, itabasa ranokupa, farira basa rake, kasika kumupindura, ndiri pano nditume, itabasa ranokupa, farira basa rake, kasika kumupindura, ndiri pano nditume, kasika kumupindura, ndiri pano nditume, kasika kumupindura, ndiri pano nditume.